mapapiro angu andina waya. Mapapiro yaya ndinokona mhepo zeya. Right, muri Zimbabwe ndokuchingamidzai zita rangu ndinonzi Madzibaba Shure. Madzibaba Shure vaita mbiri yekuflya kwepo. Ya zvezvo ndiri kuflya chaizvo zvakaomarara. Ndiri kuflya. Vari kundiziva chacho vari kuona ndiri kutobhururuka muchadenga mhepo yemomo. Ndo mandiri kuflya ndiri. Ndivaratidze shamwari pandiri panapa. Ndiri pamusoro pegomo. Pamusoro pegomo chaipo pasi ndipo ipapa uko. Saka zviri kuitika pandiri ndezvekuti inini ndiri kuflya. Zvekuti vanhu vazhinji vari kushamisika kuti sei muri kuzviita. Ndikati ngirozi yakaburuka ikauya kwandiri. Ikanditi shamwari flya. Ndikati aiwa handirambi basa ramandituma. Ndiri kuflya chaizvo ndiri kuita mashiripiti. Right, aiwa ndiri kubatsira vanhu zvakaomarara. Kubatsira vanhu zvakaomarara zvokuti kana muchida kunyatsobatsirwa neni chaizvo dautanga ndambokuflyirai mamboona kuti mubhilivhe kuti zvechiwa ndiri kuflya. Ndofunga chamari nyasoro batidza kamera yako zvakanaka vaone vanhu. Vaone ndichiflya vabatidze kamera. Gabu. Right, muri Zimbabwe. Ndofunga muri kuona mapapiro angu andina waya. Mapapiro yaya ndinokona mhepo zvayakuita. Mhepo zvayakuita yakuda kutanga kundisuma. Gabu. Zvikuramba. Mirai aya zvinoita manyemwe kana pane vanhu. Asi ndiri ndege ndowanzoflya zvangu. Mirai. Nice. Gabu takure. Zvinosvikitika but mirai ndowadzo zvinonzoita zvazvona but kana pane vanhu manje hamuna zvazvinoita. Toita manyemwe. Zvinozita but hamuna zvikuitika. Right, zvakuita. Bata kamera, zvakuita. Bata kamera. Ndakwenda. Right, tora ndakwenda, tora. Wakutora here. Right, tora ndakwenda, ndakubhuruka. Ndakwenda. Tora ndakwenda. Utora here. Asi tuanzo bhuruka kana